muri vakuruwe ndine nyaya inondinetsa mumoyo. Guys. Oh, ndatenda hangu. Ndasarinda. Ndatenda. Ndisandapinda munyaya yangu zvisereka. Ndoda kuti kwazwai mose kwamuri. Ndichitika vanga usati wasubscribe to this channel. Hapana chekumirira. Subscribe, click your notification bell. Kuitira panongo upload the latest video. Guys, hamudarikirwi. Again, pinda munyaya yangu zvisere ndichiti ndine zvandinoda kutaura panapo kana kutaura pamusoro pa nyaya ndauya nayo pamusoro pani pa Obert Tongai Moyo, mwana wa the late Tongai Moyo uye anova iye munin'ina wani wa Peter Moyo. Ane single track yake yaakanda yakakandwa suru hanzi Cain and Abel ndo title track yachona. Song ndaiteerera guys, ndaiteerera. Ndonga bese munozova noziva nyaya ya Cain and Abel mbaibe. Vai vane ruvengo mukoma nemunin'ina. Ya. Ndo zvekutaura chisong iyi. Ndichiti chandangofarira pane mukoma nayo ikavo. mwana watongai moyo. Badadi. Isong yake yavinyora. Zvino izvozvo zvandongofarirawo kuti hongu kuimba masong adi ababa hakuna hako kushata kwakanaka. But munofanira kudi kuitawo kuitawo zvako so amiwe kamuchibata senzi yangu yandirikuta unofanira kudi kuvawo nezvako then zvababa wozodi wozotiwo pano neapa ini kumo kuside kwangu kamaona ndikuita that song. Ndikuona Obert Tongai Moyo achinyatsokudzosa chi achinyatsokudzosa utakataka express yani ya baba pachi payaiva maonero angu inini imi guys mozotaurawo maonero enyu kuma comments ndokwenyu modi motaura maonero enyu kana mahwa somi kozi ndoda kuti chi muinde pachi pa YouTube yatovapo somi iyoyo itoripo ende YouTube Obert Tongai Moyo. Then moterera song iyi hanzi Cain and Abel. Anyatsa kuiterera munzwe. Song yakabikwa guys haidi kunyepera. Yakabikwa. Saka Obert Tongai Moyo ndonga mazuva apfuura vazhinji makanzwa nyaya yake aitaura chichi yekunetsana kwari kuita nani nemukoma wake Peter Moyo. Panyaya yekuti yemashezi amudhara. Peter arikudi arikujamukawo kundipawo chi mamwe mashezi acho amudhara vakanga vakasikwa. Saka guys ka ngoma ndoda kuti muteerere ngoma munze ngoma munze song iyi yakabikwa yakabikwa pane something zviri pana Obert ndiri kutoona. Ndiri kutoona iye Tongai wacho. Kozi so hamuchazvinzwira guys handisoda kupedza nguva ino ndochandangouya nacho chilatest hachiri kudi chiri kubvira chiti kana manga musati masubscribe kune vasati vasubscribe please subscribe to this channel click the notification bell kuitira panouya nezvinyowa nhamudarikirwi chiti thank you vese vakasubscribe nevacharamba vachisubscribe ndokutendai pasina imi handipo. Thank you guys, I salute you. Like a Hellcat.